Takaenda kumakuwa nagogo wangu varipo achiti wada kunojara chemamato yada kunojara. Taenda takasvika shuwa vakabva aita munamato yavakaita. Aita munamato wavakaita vabva fukura vabva isa munamato yavakaida kuita ipapo vabva vaijara jara munamato musoro nekumakumbo nepakati. Sai muri yeZimbabwe nhasi era rimwe zuva kuri sei kumativi mana enyika tozoti zvinezvi nhau dziri kupisa ka ndedze politics chiko dai munyika yababa amen. Nhau yatauya nayo muzuva ranhasi ka inhau iya yatakambokupai yemwana akafukunurwa kumvurwi. Amai vemwana vabva vati murume handichada, gara hako murume wangu, imba ndanga nchida asi izvi zvaramba. Rangu zita handinonzi Endru Neshamba segwadzeseka musakangana kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nonzi Lucia chadereka. Ndina mewa anotida. Musikana wekufirwa nemwana. Nova takabva takaenda kwa mambo. Tenda kwa mambo nonyeka enda notongwa vakapiwa mutongo wavo wakapiwa akanzi amweni wangu ndakachejwa 3 mombe gogo wavo akanzi mombe imwe chete mukadzi wanzvadzi yavo akanzi mombe 1. Tabva ikoko mambo bva apedza kutonga vatenda kupolisi shuwano vakavharirwa Mvurwi 3 days akazoendeswa kuprison vakainonorara 2 days vakadzoka. Pari zvino zvadzoka tikangonzwa nemakore vanhu kunzi akanzi community service singazoti chokwadi here. Saka zvadaro pavaripo vakadzoka. Ini ndakazozviona kuti zvandasungisa iye vabereki vacho kwakuirana pa ndakungozvitsiro ndega. Shuwa murume hana kunditi bude ndakazvibudisa ndega nekutotya zviro zvakaitika. Ndo zvinova zvakaitika kunoko iri moti. Tabva ikoko atezvora wangu ndakabva atenga kuti guru rinondofamba ndisina kupfeka. Nenhau yenyaya iyi nezvaitika izvi yasvika kuMozambique. Tikati yasvika kuMozambique zvikanzi yasvika kuMozambique nekuti ndo zvaitika izvi nyaya yekundibata siri kundishungurudza. Kuti nani handingashungurudzwe nezvozvo apa akadzi wangu asara mujeri kuno kundifunga muzukuru. Saka ndichasvika kwese kuMozambique koko ndichitsvaga kuti chinhu ndechipi chinondibatsira. Okay, saka vari kuda kuenda kuMozambique kuti vakurwisa here? Handisumboziva. Asi watoda kuenda kuMozambique. Saka izvezvi muri kufambidzana sei? Murume ari kumboya achikuona here? Anongoita zvongobira kuyazondiona but iye murume utaura tanzi ndoda kukumbira rurugiro nezvakaitwa naamai angu kumba kwenyu. Ndikambomiti inini rurugiro handisumboda ini. Ndoda kugara ndega ndogara ndega. Iwe nekuti takawirirana apa hana towirirana sei nditi hama dzako hadzinditaudza anombonditaudza ndatezvara wangu. Kame akayo hatonitaudza kana amweni muroro wavo handitaudzi. Hanzvadzi yavo akatonona anotondimhoresa ona wavo wese anotombouya pamba pangu achinonditaudza. Saka apa wafunga kuita sei? Uchiramba uri pano here kuti papurazi uri kushanda pano here zvakamira sei? Kubasa ndiri kuenda. Ndoshanda pano ndakaona kumwe kuenda kubasa ndobudawo pana vanogarawo kumwe. Musi dzichiri hasha here mangwana atozokonai madzokerana? Nditodzoka pauzoti ndopaita zvekupaita sei nekuti yakuti hanzi ari kundida kuti ndigare naye oda kuti hanzi tibudei kuno tinogara kwedu but kwedu kwacho ndikutotya kuti kwedu koko tisvika tikagarisana here handiziva. Nemafungiro yake yaakutaura iye kuti akundida oda kuti tibudei kuno tinogara kuarea kumwe kwa tisingatomboziva kuti tinogara ikoko. But ini ndikuonge abamire musi amen. Asi idzo hama dzemurume wako unodzichenesa here kunyanya mukoma here akati siyai mareza arimo kacho muningina?
munin'ina wacho. Ko imimi sei musina kungoti ngatizvibvise izvi handiti zvaitwa kutsipika mwana here makavaregererei vachisiya zvirimo? Ini ndakataura kuti ndingazvibvisa zvikanzi tongosiya zviripo sezvo munin'ina baba vacho ndiye ataura. Ndakaramba kuti aiwa ngazvibvisiwe ndizvizvo iwo akabvisa chibakato zvinova zvisingazvibvisiwe. Munin'ina baba vacho zvikanzi aiwa ngazvidzosere, baba vacho akazviramba akati ngasadzosere ngazvitaiwe. Saka zvichireva kuti arimo muuroyi hwacho kanogorambidzirei chii kuti zvinozvibviswa izvozvo? Kuona kwangu ndotoziva kuti atori pamwe chete nekuti iye muridzi wemwana iye akataura kuti aiwa ngazvitaiwe, iye baba vangu akaramba akatanzi aiwa ngazvidzosere pamatore pavo. Asi sekufunga kwako iwewe pane zvaiitika kwaari here vamwene vako? Ndinoona kunge mwana iye adzokerera icho achemera kumba kwavo ikokuwe ndozvakaneronovapa kuti afukunure pane pfungwa dzangu inini, nekuti dei pasina chakavanetsa anga asingatomboenda kunofukunura kunoisa zvaakaisa. Mwana afanira akagadzirwa akawana sezvatakaita tiri mumba kumutambidza chipanga tiri mumba asati anoradzikwa. Ndoona kunge pane zvakatovanetsa nekuti iwo akatobva kunokumba kwavo akanoudza mumwe munhu pasaidhi akaenda kwamadzimai akati mwana uyo anova kundichemera. Atezvera wangu akaenda panext akanoudzawo mapostori akaudza vantu akakona akati adzimai angu ndakutora kumba kwavo masega enyama chinzi nyama nyasi kutojika kuwawa. Saka ndisi kuziva kuti chii zvikanzi muye nemunamato haana kuendesa. Saka ndopa akafonera iyo nyanga yayo kuguruwebva yauya ndopakenoita zvakenoita kugwa kwemwana. Tonenge ari pasquadini chete usina arume wavo anozivana. Saka iwo kusiya kwaita murume waopen check kawakutichera anodake anenge achikuda anokwanisa kuya usikurora? Hapana kumbororo ndombomira hangu ungofambidzana naye kitotanzi ndimbogororwa aiwa asati ndoda kurora. Alright. Saka iwo vaiva gogo mupostori gogo madzimai vekuenda namwene wako kumakuva vari kutiwo kudini nawe? Handisiyo kwaariko kunoiti handiunene nawo akadzokera kuguruwe kumba kwavo. But hapana zvavakambotaura kwauri? Handinobvira ndataudzana nawo bva paakauya bva ndinotongwa kusvika achisungiwa ndobvira ndataudzana nawo ndofirst day rekutanga kuti waona tiri kwamambo ikoko. Zvakaoma. Saka tingati vamwene muri kumbosangana? Kubva auya handisati ndasangana nawo pedyo ndingoita kuvaona nekurefu kuti pakutodarika ndichibva kwandichibva asati asvikidzana padhuze. Zvoda hapana nyaya? Asati ambosvikidzana padhuze kuti kana tichishedzerane kana kuti tikurukure tesati nokuti hatisati amboonana pedyo. Kwavo vaiti ndakuenda kumozawo? Vaiti ndira kuenda kumoza? Atezvara akandiona andoti mamuka sei maswera anotonditaudza ndombowanza kusangana nawo. Avo muri kuirana henyu? Andonditaudza mamuka sei maswera sei ndichidaira achienda kwakuenda ndichienda kwandikuenda. Hauoni here kuti zvinenge zviri nani ukangodzokerana nemurume wako nekuti pamwe kwauchazonoroorwa zvakare unogona kuroorwa kune mumwe mushe waroyi kana uri wemunyama unogona kuramba uchiita munyama unopoona sei? Ndingade hangu kudzokera but ndisingazoita abereki wangu anozvitambira sei nevabereki wake tisiri kutaudzana ndonenge panonesa. Isusu vaviri tingagone kuwirirana chiti pamwe angagone kuda kubhadhara murume wangu kuti akumbire ruregerero zvakaita amai vake but ndisingazoti anozvitorawo sei. Uri kuti chakunetsa inhau yevamwe vanhu asiwo nemurume wako maigona kuwirirana? But zvipapa zvinenge zvakunetsa noita handinyatsoziva kuti vanopafambisa sei nekuti abva ndichisina kana kutowirirana sezvotaita kudhara. Asi iwe unomuchenesawo zvakare here? Iye zvake ndingandomuchenesa nokuti kana tikati tikuenda kumunamata tomboenda tese taienda tese. Pamwe ihasha dzauinadzo izvonizvi mangwana apo dzichange dzapora maakuwirirana henyu? Tingawirirana but abereki wacho manje tisingataudzani ponenge panobude amene pamwe iye angataudza kuti anzi kuenda kurefu pamwe zvinoita amene but handina shuwa. Nokuti chakunetsa panhau yako isusu hedu tingade kupindira tingade kubatsira tichikupa pfungwa dzedu asi chinonetsa ndechekuti kana wakuzopinda moto iwo unopinda uri wega ndo pane dambudziko ipapo.
Saka pakutoda iwewe kuti umeke decision yako kuti ndezvipi zvawaronga. Asi ndokushuvira rombo rakanaka. Indonzi Smart Chadereka. Ndine baba wa Lucia Chadereka. Anova ndiye akakanganisirwa mwana nemwana akafukunurwa namwene wake. Saka takaenda kwa mambo. Mambo akatonga nyaya iyi. Tabvako kugarisana kwacho tiringogarisana ndizvozvo zvongoti mamukase tichingodarika nawo zvakadaro. Tiri kunzwa kuti mwana wenyu akasiyana nemurume, ichokwadi? Ichokwadi. Saka muri kufunga kuti zvichazofamba sei pamangwana? Iri advice yamungakwanisa kumupa mwana wenyu ndeyekuti adzokerane naye here kana kuti zvitori nani agare ari ega? Ndinotoona kuti zvitori nani agare ega nekuti atova panjodzi akadzoka ikoko. Saka kune vamwe ava like madzimai kana kuti tingati n'anga iya yekunofukunura mwana, makamboona nayo? N'anga iye kubva vabva uku vakazoenda kukoti kuguruwe, vabva ikoko aina kuzomboya kunoku, asi vamwe vacho vakuita community service paDawe school. Wakatongerwa community service? Asi kwa mamba vasati varipa zvo. Ko ukama hwenyu namwene wakamira sei? Wangori wokuroorerana chete. Ndikuti taura kuti zvinezvi pakusangana kwamuri kuita muri kumbotaudzana here sevanhu vanogara nzvimbo imwe chete? Kutaudzana hapana. Tinongodarikana tikangoonana mamukasei maswera sei ndizvo zvobva zvangoperera ipapo. Ko mukwasha ari kumboya chikuona iwo? Kwete. Zvokuti akutofara kuti zvakatoita ka? Ndo zvandikutoona. Nokuti mukwasha ari kusaiti kwa amai wakewo. Ndicho chirongwa chitanga tiinacho muzuva ranhasi. Tonga itinzwe. Vaita correct decision resisi kana kuti kwete. Komasoko ataurwa nababa munotiwo kudii nawo. Endro neshamba ndrositara ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Ndozvakati izvezvi makubomhanyira kunonzwa politics. Aiwaka politics ndo kudya kwacho, ndo mhepo yatinofema. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.